Zvakatangira pakukwereteswa mari navamufundisi pandakange ndichida kuroora mudzimai wangu. Iko zvino kana ndikanzwa munhu anenge achinzi ari kuda kuchata, kuroora, zvinhu zviri sensitive like that, kunyange kutotenga kana midziyo yemumba, usafa wakakwereteswa mari neumwe murume, nekuti murume iyeye anogona kuzotowana mukana wekutopinda mubedroom mako kuzotozvarisa mukadzi wako. Makadi yenyu mukoma nemhuri yose pano paZim Confessions. Ndapota hide my identity, nekuti nyaya iyi yemukoma ndinotonzwa kutonyara, inonyadzisa uye zvekare ndine bitterness yakanyanyisa mumwoyo mangu, uye handidi kuti vanhu vekuchechi kwedu nemhuri vange vachizviziva kuti ndini ndasangana nezvinorwadza shura rakadai, kuita sekunge maybe mubereki wangu achamuka akafa, nekuti hazviko mukoma izvi zvandiri kusangana nazvo, zvandasangana nazvo. Zita rangu ndinoitwa Tendai. Zvese zvakatanga mugore ra2016 pandakajoina imwe kereke muno muHarare, awa machechi ari kungonyuka ana papa. Saka pachechi ipapo pakange paine mitemo like madoctrines. Saka doctrine yavo haitotendedzi kuita cohabiting, kugara nemukadzi musina kuroorana zviri pamutemo. Saka panguva iyoyo ndainge ndichitogara nemukadzi wangu muchechi vaitoti achiri musikana wako, uyo wandakazotochata naye kuburikidza nechechi. Nekuda kwekuti ndakange ndiri murombo, ndainge ndisina kana shereni randainge ndakaenda kunobvisa, iri mari yekuroora kuvabereki vake. Saka iye kwavo anobva kuBulawayo, ndainge ndakamutora kubva kuBulawayo ndikamuunza muno muHarare. Pastor vepachechi ipapo pavakaziva dambudziko rangu, kamugariro katakange tichiita, vakabva vandishevedza mumaoffices avo vakanditi, Tendai mwanangu, hazvina kunaka pamberi pedenga kugara nemukadzi wausina kuroora. Chitora mari enda unobvisa roora, kuitira kuti unge uchizorarama murarame muri muhutsvene hwaMwari, uye zvekare munge muchizova makaropafadziwa. Pastor vakabva vandikweretesa $1,200. Ipapo ndikatoshamisika kumberi kwemukadzi wangu. Ndakafara ndichifungidzira kuti ndawana munhu anonyatsokushandiswa nemweya waMwari uye ane mwoyo wakanaka. Ndakatora mari iyoyo ndokubva ndanobvisa roora kumusha kwemukadzi wangu, ndikabva ndachizotochata. Wakange usiri muchato uya wekutoti unganzi it is the wedding of the year. Zvakange zvingori zvinhu zvaiva decent, zvaingonzwisisikawo kuti vanhu vari kuchata. Zvandainge ndisina kuziva mukomana ndezvekuti mari iyoyo haina kungobviswa chete, yakange itori down payment, mubhadharo wapastor kuti vange vachizorara nemudzimai wangu madiro kusvika vachizonozvara vana, ini ndisina chandinoziva ndakatarisa. Kwemakore ose awa kubva muna 2016 nemukadzi takabereka vana vaviri mushure mevana vatainge tagara tiinavo vaviri, vandisingachazivi kuti ndevangu here kana kuti ndoda kutoita masacrifices ipapa netwumari twandinowana mukabusinesses kangu ndongoenda kumaDNA. Saka pose apa ndaingoti ndakaropafadziwa nemukadzi akanaka kwazvo, uye zvekare mukadzi anonzwisisa, ende nevana vandakapiwa naMwari. Ndaingoti vana vose ndevangu. Mukomana achikutambura siku nesikati kutsvaka mari dzinodiwa dzemaschool fees. Saka ndakange ndisingazvizivi kuti ndo zvandiri kuitwa izvi nemukadzi wangu. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai, mukadzi wangu ndakazomubatira mamessages, machats awo andakaona pakati pake napastor. Pandakaverenga mamessages iwawo mukoma ndakadikitira, because vana vaviri vatakabereka mushure ma2016 ndevamufundisi. Machati awa mukoma nashi pandakaverenga, I could not even believe it. Ndakaita sekunge ndiri mumovie. Saka pastor ava zvechokwadi ndivo vari kutochengeta vana, dzimwe mari dzinenge dzichingotumidzirwa kuBulawayo, ini ndisina chandainge ndichiziva. Saka muchati imwe mukadzi wangu akanyora achiti, saka zvausingandipi mari yefees naiwe Edi,
unoda kuti tendai akuchengetere kubva kumukadzi nevana vako. Unoda kuti ange achikusafira pazvinhu zvaunoti unoda iwe. Pastor vakabva vapindura vakabva vati, I am sorry, meet me na 2 p.m. titaure. Asi Machatsi haana kugumira ipapo. Mukadzi wangu akazotaka kunyora zvimwe zvizere zvairatidza kuti vainge vatobva mukutoita bonde after 2 p.m. vanhu vakatosangana. Akati kuna pastor, sei wanga uri weak in bed nhasi? Ndakakuudza kare kuti I hate zvimachip lodge zvako zvaunondiendesa izvozvo. Handisi hure rako inini, ndiri mai vevana vako, saka respect me. Uye usazombouya kwandiri wabva mukurara nemukadzi wako wekumba because wanga uri weak in bed today. Iye mukomanashe mashura akaita sei iwawo? Shuwa munhu akandipa mari obva anditorera mukadzi, kurara nemukadzi wangu mukomanashe kusvika pakumuzvarisa vana vaviri. Zvichireva izvo kuti vanhu ava vakatonzwanana kuti vanoitirana. Ko zvavakanzwanana kuti vanoitirana vakadi kubva vangotorana. Saka pandabata mamessages awa zvazoitika mukomanashe ndo zvazondirwadza. Iko zvino ndava kutoshandisa imwe foni yandiri kushandisa kutaura nemi. Ndati ndatora foni yemukadzi ndatongorohwa neshoko because zvinhu zvandanga ndisina kumbotarisira. Saka ndichida kubvunza mukadzi, iye abva angobvuta foni yake nesimba ndokubva angoti sorry. Achitiza kudaro abvuta nefoni yangu yandanga ndakabata ndichitobvunda maoko, akabva amhanya. Zvino atiza mukoma, achitiza kudaro andisiyira vana. Handisi kuziva kuti aripi, kuti achadzoka here, aenda kuBulawayo here. Nditori neconfusion yakanyanyisa mupfungwa dzangu. Vana ava ndinavo vose vari mumba. Ndinotya kuti kana ndikaita stress hauzozivi kuti pfungwa dzinogona kuzondisvitsa kupi. Mukadzi wandakaroora mukomanashe iye obva aita zvekudanana navamufundisi. I've been destroyed. Handichadi kana kuzombonzwa chinonzi kana munhu waMwari kumberi kwangu, kunyengwe zvikanzi kuchechi. I will never go ever again nekuda kwezvandaitwa. Chingondibatsiraiwo zvaizvezvi, ndibetserei mundipewo mazano. Ndoita sei? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukomanashi. Yo pakaipa zvakangoma hazvo vedu we. Ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mukadzi atora mari atiza nemafoni. Maybe anogona kunge adzokera kumba kwavo for now. Maybe ari kutya kuti zvamasangana nazvo, you never know kuti manga muchazoreacta sei. Vangaita sei mukoma vedu ava? Vozvifambisa sei kana zvichiita zvamanje manje, kana muchikwanisa kumbopa someone anogona kumbogara nevana, because pamuri ipapo handionese kunge munogona kugara nevana nepfungwa dzamuinadzo. Ngatitaurei navo mucomment section. Ndo pamunozongonzwa zvichinzi kune murume akazviuraya iye nevana 4 at the same time. Zvakangoma. Vamufundisi vakatoona kutoti zvandatopa munhu mari zvinoreva kuti mukadzi uyu ndewangu, kwava kutozvitorera zvavo mukadzi. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe muri sei? Ndakaita sabotage my neighbor, ndikaisira tsuro dzake dzikapera kufa. Makadi postai nyaya yangu asi hide my real identity. Zita rangu ndinoitwa Gidza. Ndauya pano kuti ndige ndichikuudzai zvandakaita. I am a heartless neighbor zvechokwadi. Ndinoziva kuti vanhu vachanzwa nyaya yangu vachandivenga nemwoyo wose. Yes, you are right even if you hate me. Asi mupfungwa dzangu nanhasi mukoma ndichiri kutoita manightmares pamusoro pezviito zvandakaita nekuda kwegodo nekuva nemwoyo wakaipa chaizvo. Saka zvose zvakatanga panguva yakauya muvakidzani wangu nemazano ekutanga kupfuya
tsuro. Saka sezvo akauya kwandiri akandiudza kuti ndozvaainge achironga, ini ndakabva ndatanga kumudzikisira, ndikabva ndatanga kumushora. Kunyange kumudzimai wangu ndainge ndichitomushora ndichiti uku ndo kunonzi kungotambisa mari zvake kwaari kuda kungoita uku, ndisingadi kuti ndinge ndichiita sekunge ndiri kusarira kumashure kumukadzi. Saka handina kunge ndakaziva kuti ainge achazotovhurirwawo rimwe dhoo naMwari wake. Akabva atokwanisa kutotenga tsuro dzake akatotanga projekti. Saka ndaitoona sekunge munhu ari kutamba, asi pasina nguva refu ndakabva ndatoona kuti ainge atowana contract hombe chaizvo yekusuplya maChina. Saka maChina awa ari kuita zvekuchera, vane mamaini kunoku kudhuze nekuvhileji kwedu, saka vanoifarira nyama yetsuro. Saka mwedzi wega wega anotoendesa tsuro idzodzo, kana kuti pawiki vanozomubhadhara ende anotopiwa mari dzake, ende akange achipiwa maUS dollars. Saka pandakaona kuti munhu ava kutotanga kutoita mari, ndakangobatwa nemweya wegodo. Ndipo pandakabva ndachizotora mushonga ndikaenda pamba pake ndikaita sabotage mukoma. Ndakabva ndaisa poison iyo inoshandiswa kuuraya makonzo, ndokubva ndachizoisa mumvura. Tsuro dzakanwa dzikamuka dzakafa. Tsuro dzakafa mukoma, ndichati nhamba yadzo dzinodarika kuma50 dziri tsuro dzakafa. Saka mangwana acho makuseni patakanzwa mukadzi wacho achichema, ndakamhanyawo ndichienda ikoko ndichiita sekunge ndikuda kunoziva kuti chii chaitika, but ndainge ndichitoziva hangu nechekare kuti zvainge zvatoendwa. Ndasvika paya, mufunge zvenyu mukoma, ndava kutanga kubvunza kuti ko chii chaitika, ndokubva vachizotiudza kuti ndizvo zvainge zvaitika, tsuro dzavo dzainge dzamuka dzakafa. Ndakabva ndavaudza kuti tsuro ndizvo zvadziri, dzinokasika kufa uye dzinogona kungotora zvirwere, dzinogona kubatira chirwere. Iye mupfungwa dzake anotofungidzira kuti umwe akambouya akamukumbira tsuro nekuti akange achida kuita maproject, ndokubva amukweretesa tsuro yake ikamboenda ikanogara kumba kwake. Saka ndakamuti payakadzokako ikoko ndiyo yakauya iine urwere, and he believed me. Nanhasi uno anotongozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakaendesa tsuro yangu, nanhasi uno tsuro dzangu dzingadai dzichiripo dzakawanda neuwandu hwadzo ndichiita mari. Ndinoseka kana akatanga kuzvidemba saizvozvo. Ndinenge ndichingoti nhasi tafanana ka. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. You are a devil worshipper chaiye, a true devil worshipper. Sure, mungaita zvinhu zvakadaro kuisira poison. Munhu akadaro anga achifanira kutoti ange achitosungwa 50 tsuro hanzi dzakatongofa. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi ndakauraya amai guru nekuda kwegodo nemweya weruchiva. Muri sei mukoma? Please post my story. Ndinogara nzvimbo yekwamutare kunonzi kubocha. Ini ndakaroorwa nemurume wangu, asi murume wangu uyu aiva nemukadzi wake wekutanga, ini ndaiva wechipiri. Nguva yatakawanikwa barika rainge risina haro kushata. Takagara hedu pamusha wemurume wedu, asi mumwe nemumwe ainge aine dzimba dzake dzinova imba yokubikira youswa uye nehozi inenge iine marata. Baba vaita zvemajana kuti nhasi ndava kunodya kwamamoyo, mangwana kwava magumbo. Ini pandakaroorwa ndakawana amai guru vatova nevana vainge vatokura. Ini ndakazobarawo pava paya pasina kuti vana. Murume wangu ainge agara achida amai guru kudarika ini, zvekuti mamwe mazuva aifanira kunge ari kumba kwangu, aigona kutongoenda kwaamai guru. Mazuva ekutanga ndaizvinzwisisa ndichingoti semunhu ainge ajaira kugara nemukadzi mumwe chete, asi ndakazoona kuti chokwadi mukadzi wake aimuda zvekurevesa,
kuroorana kwangu nemurume kwainge kusiri kwerudo chairwo, asi kuti zvaingovawo zvekuchechi. Saka kwandiri aisava nerudo, asi akangogamuchira kuti ndatova mukadzi wake. Vana vedu vakazokura vose vakawana mabasa. Kuroora nekuroorwa, dambudziko raiitika ndorokuti vana vangu ini vainge vasina mabasa anonyatsokubhadhara, kwaingovawo kungokiya-kiya. Asi vokwamai guru vainge vaine mabasa ari nani. Vakomana vainge vakawanawo vakadzi vaigona kubata-bata zvakaita sekuruka misoro, uye vasikana vainge vakaroorwa nevarume vaivawo nezvimari tumari zviri nani. Amai guru saka nokuburikidza nevana vavo vaichengetwa zvisingaite, hapana zvavaishayiwa. Chero kana pakuuya kuzoonekwa vana vavo vaiuya vakarongedzera amai vavo zvinhu. Vangu vana vaiuya asi vaiuya nezvishoma, asi ini ndaisagutsikana. Asi ndakatadza kunzwisisa kuzama kwaita vana vangu. Godo ndo rakazondisvitsa pakuenda kun'anga. Ndakabva ndachizoenda kun'anga uko kwandakanopiwa mushonga wekupfuudza amai guru. Paiva neimwe n'anga yaigara Chinhambwe. Kubva pandakange ndichigara ndipo pandakazoenda ndikanopiwa mushonga wekuti amai guru varware. Mushonga wandakapiwa waiva kadhori kaita kunge kakaumbwa nemadhaka, ndiko ndaizotaura nako ndichikadaidza nezita raamai guru, ndotaura zvandaida kuti varwe nazvo. Amai guru vakazotanga kurwara nemusoro, ndokubva vaudza vana vavo, ndokutorwa ndokuendeswa kuHarare. Maiwe, apa ndipo pandakabatikana. Amai guru vakabva vauya vakatakurwa nevana vavo kuenda kuHarare. Apa ini ndaitiwo ndichanzi handei, ndakabva ndasiyiwa pamba. Amai guru vakabva vaenda zvese nemurume. Papera masvondo maviri ndakanzwa kuti vainge vaita zvakange zviri nani. Ini ndainge ndagara ndichitorwadziwa nekuenda kwavo kuHarare. Ndakadzokera kun'anga ndikati ndinoda kupfuudza amai guru. Ndikanzi unodzipa chidhori zvine simba zvinobva zvaita. Ndakafambisa ndichienda kumba nekuti ndainge ndanonokerwa nekunzwa nyaya yerufu. Ndasvika pamba ndakaita zviya nesimba rangu rose kunyatsonzwa kuti pano ndadzipa zveshuwa. Ndakabva ndagara paya ndakabata foni ndakamirira shoko. Kwapera maawa maviri ndakafona foni yababa yakupinda. Mwoyo wangu wakanzwa kudekara. Ndakazoudzwa kuti amai guru vainge vashayika. Ndakanyepedzera kuchema, maiwe kani. Ndakange ndichidanidzira sekunge munhu anochema, ini hangu ndichiziva kuti ndini. Takazoenda hedu kumariro. Drama randakaita mukoma. Ndichingosvika pagedhi ndakatanga kuungudza ndichiti ndichiita zvekuzvidonhedzera pasi, kufenta. Vanhu vaiti vachindidira mvura. Ndaivatarisa nerimwe ziso rekuti imi ndikwanirei, munondidirirei mvura iyoyo. Apa ndainge ndichizvifendesa zvekunyepa. Mwana wangu musikana akatanga kuchema zvisingaite, achifungidzira kuti amai vari kutochema, but ndakange ndichingonyepedzera chete. Asi kuti ndainge ndichida kungovaratidza kuti ini ndakapenga manje. Saka ndakazosara ndichigara ndega. Confession yenyu munenge musina kunyatsokuipedzisa. Kana zvichiita dzokai munyatsokuipedzisa, because mazongogumira apo pamakati ndakasara ndichigara ndega. Chii chakazoitika? Hamuna here zvamakazoona? Please come back and share with us the rest of the story. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakagadzirira kumhandara ndikaroorwa nejaya. Apa ini ndainge ndiine mwana kumusha. Ini ndiri mukadzi ane makore 33 years kuberekwa. Ndinogara munzvimbo yeSouth Africa, asi kwedu kumba chaiko kuZimu. Ndakauya kuSouth Africa kuzoti nditsvake basa rekushanda, chero sezvo ndainge ndasiya mwana kuZimbabwe nevabereki vangu. Mwana wangu ainge atokura nekuti ndainge ndakamuita ndiine 25 years. Mwana uyu ndakamuita nemumwe mukomana wandaidanana naye kumusha ikoko. Mukomana uyu aigara hake kuHarare, asi aiita achiuya kumusha
pamusha kuzoona vabereki vake sezvo kuriko kwavaigara. Saka pane paakauya kuzororo rekisimusi, ndipo patakazorara tose. Iye akabva adzokera hake kuHarare kubasa munandira. Ini ndokuzosara ndichiona kuti ndainge ndatova nepamuviri. Ndakamuudza zvainge zvavepo, asi iye akaramba akati ainge asiri iye baba vemwana. Vabereki vake vakabva vati havakwanisi kuti vanditambire nekuti mwana wavo ainge aramba. Ndakazogara hangu pamba pedu nemimba iyi kusvikira ndapona mwana wangu mukomana. Mwana uyu rudo naye ndainge ndisina, nekuti zvandaida kuzoita muupenyu hwangu nezvawainge wazova zvainge zvatosiyana. Mwana wangu akati ati kurei, ndipo pandakazomusiya ndakuenda kuSouth Africa. Ndasvika ndakabva ndawana basa rekushanda mushop sawaitress, asi pashop pandaishandira paivawo pari nani uye paiuyawo vanhu vari nani. Ndakashanda ipapo ndichiunganidza tumari twangu twekuti ndizouya natwo kumusha. Pataishanda painge patova nevamwe vataiziva kuti ndiwo ainge atova maregular clients edu, aitouya mazuva ose. Saka pane vamwe vakomana vaigara vachiuya havo kuzodya nguva dzelunch dziya. Ndipo pandakazosangana naTemba, takabva tapindirana hedu. Temba aiva munhu aienda kukereke, munhu aitoverengwa pavakomana vainge vakazvibata kwese nekumba. Mukomana uyu ndaitoona kuti chokwadi aindida, kana inini wacho ndaimuda nemwoyo wangu wese. Temba aiva munhu wekuti haana kana munhu wekuti aimupfimba achimuramba. Saka kuti titange taroorana nekuchata, ndakatanga kunetsekana kuti saka munhu uyu akaenda ndaizomuwana kupi futi akadaro. Mumwe mukomana aizondida madiro aindiita Temba. Ndakazoona kuti zvekumuudza kuti ndine mwana hazvaizoita, zvaizotondikanganisira zvakawanda, obva atosiyana neni. Saka kudanana kwose handina kumbobvira ndakamuudza. Ndakazoona umwe mukadzi uyo aitengesa mishonga yechivanhu, but mishonga iyi ndeyechisutu yekuSouth Africa, maherbs aya. Ndokubva ndabvunza kuti kana ndichida kudzosera kuti ndiite semhandara ndinoita sei, uye akabva andipa mushonga wokushandisa kunhengo yangu kuti kudzoreke. Ndakaishandisa mishonga iyoyo wamukomanashe. Mukomana akange asingazivi zvechokwadi. Mukomana akazotonoona vanhu vekumba kwedu, asi manje patakaenda kumba kwedu mwana wangu akaendeswa kwevamwe sawira wamama, ndiko kwaakaswera kusvika zvese zvapera. Takazoroorana hedu naTemba tikachata. Dambudziko ravapo nderekuti Temba ari kunditi sei ndisina kubuda ropa musi watatanga kusangana neni. Ndiri kushayiwa kuti ndomuudza kuti kudii. Ndakangomuudza kuti kuchikoro ndaitamba masport, because pane imwe episode yandakamboteerera yedomestic issues zvichitaurwa kunzi mukadzi anogona kutotadza kutobuda ropa nekuda kwekuti kumaspotsi anenge akatomukanganisa. Saka ndozvandakazongoudza murume wangu. Iye zvino ndinogara naye, asi ndiri kufila guilty. Mazisecrets acho akawandisa kumuvanzira mwana. On top of that ndikamuvhara about my virginity. Right now mukomanashi ndiri kuda kumuudza ange achingoziva kuti ndozvazviri, but pokutangira ndinoshaya kuti ndotangira papi. Temba, if I tell you, will you forgive me, my husband? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Anzi, if I tell you, will you forgive me, my husband? Nhema dzacho dzazowandisa mani kuti nhema dzekunyepa kuti mwana, zvino mwana uyu munodii naye, munotombomutorawo, munotombomupawo bondi inofanira kuvapo pakati paamai nemwana, kana kuti hapatorina totally. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi ndakapikira Jerry mhosva yainge yaparwa nemukadzi wangu, asi pandakabuda ndakawana aroorwa nemumwe murume. Makadii ndauyawo nenyaya yangu iri kundiremera, asi chitupa changu vigai, nekuti pangaita weukama anogona kuzoiziva zvikanetsa. Ndiri murume ane makore 35, ndaigara munzvimbo yeJoburg nemukadzi wangu. Tainge hedu tisati tava nemwana, sevanhu vainge vangori negore chete vachigara vose. Ini nemukadzi wangu taidanana zvisingaiti, taiva vanhu vainzwanana zvekuti taironga zvinhu zvedu pamwe chete tichionesana. Ini ndaienda kubasa, asi ndiriko ndainge ndichifunga kumba kwangu nekuti yaiva nzvimbo yangu yorunyararo. Kumba kwainge kwava neimwe pisi yandaiwana. Ini ndaisaita sevamwe varume vaitiza kudzimba dzavo. Ini kwangu ndiko kwandaitomhanyira. Nemukadzi wangu taidanana, handikwanisi kutsanangura madananiro acho, asi tongoti taidanana chete. Mukadzi wangu aiva munhu ainge akarongeka zvokuti waisvika pamba waishayiwa kana chipomerwa chokumupa. Mumba mainge muchigara makachena zvokuti kubika aigona, kokuzoti kugeza iye hake aiwa amai vaigeza ava. Taigara nevamwe vanhu vainge vakawanda vainge vaine mhuri dzavo. Mumwe musi wakange uri mugovera, tainge takatogara hedu. Mukadzi wangu akanzwa bongozozo panze ndokubva abuda nokuti raiitirwa pedyo nemusuwo wedu. Ini pandakaona achibuda ndakabva ndateverawo. Ndichisvika paya ndini ndaitotsvakwa nevamwe varume, asi vainge vachiratidza kuti vainge vakadhakwa. Varume ava vamwe vacho vaishanda pedyo nekubasa kwandaishanda, asi mabasa ataiita ose ainge akafanana. Tose tainge tichiita zvekugadzira magetsi. Ini ndaiva neimwe contract yandainge ndakabva mukuwana yakange iine mari yainge yakawanda. Handina kuziva kuti varume ava vaiziva nezvayo uye vaidawo. Nyaya iyi ndiyo yainge yavaunza pamba. Vakomana vakatanga kupopota havo, vakatoita zvehondo paya. Chandinoziva ndechekuti ndairohwa nekuti vainge vakawanda ndiri pasi ndichirohwa. Handizivi kuti mukadzi wangu chidanda akachiwanepi, ndokubva arova umwe wacho aivapo mumusoro ndokudonha. Ndikaona vanhu vachipararira. Pandakaona izvi ini ndakatoona ndega kuti painge pashata. Ndakasimuka ndikanotora danda riya raainge akabata ndokubva ndaribata zvokuti pakasvika vanhu mapurisa vakawana ndirini ndakabata, kwava kutorwa ini semusungwa. Ndakatoenda ndikatombonogara kujeri mukomanashi, asi kuzobuda kwandakazoita mujeri ndakabuda ndichinzi ini handina zvandaikwanisa kuti ndige ndichiita, because vanhu ivavo vakauya vari more than 11. Vakatiuya nemotikari. Motikari yacho yakazotobatwa nemapurisa mushure mekunge vawanikwa vachitoita noise pane rimwe bhawa. Muridzi wemotikari aizviita muridzi wemotikari akatiza yainge iine mafake number plates. Nekuda kwekuti vainge vatoita zvekundivira pamba, ndakazonzi najaji yakange iri self defense, uye zvekare vamwe vemucommunity vakazouya vachindimirira sema witnesses kuti it was self defense, vanhu vaitoda kutondiuraya vanhu ivavo, asi mukadzi wangu ndiye akauraya munhu. Ndagara mujeri ndakazobuda. Ndabuda mujeri mukomanashi, ndopandakaona kuti mukadzi wangu ainge agara zvake asitomborina kana basa neni. Ndichibuda mujeri ndaiexpecta kuti mukadzi wangu ndichamuwana akandimirira, because sacrifice yandakamuitira vanhu vashoma mukoma. Even kunyange ari mubereki wako unogona kusatomuitira sacrifice yakadaro yekuti unomuendera kujeri unyepa sekunge iwe ndiwe wakauraya munhu, but ari iye zvake akauraya munhu. Ndakabatwa nokushungurudzika kwakanyanyisa pandakanzwa ndichitoudzwa nemwana walandlord uyo akauya kuzotonditora kujeri pandakabuda ndiri desperate. Akati mukadzi wako, she is already gone, she is already married. Mukoma kugara kwandakaita mujeri ndakagara less than 3 years, but mukadzi ainge atoroorwa. Nanhasi uno handizivi kuti aripi, but kwauri ikoko ndinongoti hazvina hazvo basa. Wakandirwadzisa ukaita sekunge iwe wakangwara, but nerimwe ramazuva uchasangana nevagoni vachazokugona. Live in peace. Ende kana ndikawana mari ndoda kuenda kun'anga ndimutse mweya wemurume wawakauraya, unyatsokunzwa kuti zvinorwadza sei.
mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Vhedu. What a sacrifice! Munhu obva atongokurasa, munhu obva akuramba. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma Vhedu ava zvakangooma hazvo. Vhedu we, hey, hanzi handina kana kutombotora 3 years. Pa3 years idzodzo munhu ainge atoita move on, apa achitozviziva kuti akauraya munhu, achitozviziva kuti murume wangu akaita sacrifice, akazviendesa kujeri. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for being with us and for watching this show.